Haleluya, hama dzinodikana. Mwana weZimbabwe nditeerere. Uri kuona kuti pasina church vanhu ngavarege zvavo kuandamaina simba rechechi. Ndoda kukudzosera munguva yehondo. Chechi yaitova involved. Hondo yacho kuti itotangwa chaiyo yakatangwa naReverend mufundisi akatosiya pulpit akandobata gidi. Saka usajairire chechi kana mozogara. Hapana asingazive kuti hondo muno muZimbabwe yakatangwa navandabaningi Stole, Reverend Stole. Church, simba rechechi, kana chechi chinga yafunga kugadzirisa zvinhu. Church. Vamwe vese vamunonzwa vakazotevera vandabadingi Stole vataura kuti panapa ngatimbosiyai purupeti timboenda kuhondo. NdivaStole vakange vari mufundisi chechi. Ainangogumira kaipapo. Kenan Banana aive Reverend Kenan Banana. Hatingade kutaura zvemabhishop vana muzorewa. Kunyangwe vakange vaine maweakness avakange vainawo semaweakness hatinawo tese. But ndoda ngokuratidza kuti church yakanga iri relevant. Saka pasizeni yatiri isusu tiri kuti ngavagadzirisane. Idi Mnangagwa Advocate Shamisa, my politicians, we call you to order. Ibasa re church to call every politician to order. Monzora to order. Maduk to order. Shamisa to order. Mnangagwa to order. Basa re church. Tisu tine kodzero yekuvaudza kuti vana veZimbabwe havangarambi vachitambudzika nekuda kwenyu. Itai dialogue up. Taurirana. Mwana weZimbabwe ari uzumba maramba pfungwe kudotito kubhinga kuchimani kuchirasauta kubhoyera kumuti usina zita kumapiripiti uku anofanira kuwanirwa nyasha. So we are calling you politicians to order. Kana maona taona kuti muri kuramba muchinetsana isuve church amungarambe muchimbonetsana pasina ma results. We want results. Zimbabwean population in 86% Christians. Saka kana church yakanyarara, don't underestimate the church. Ndikuzecho chemahara ma politicians. Koendiriwe churchika. I'm not a politician, I'm a preacher. Kandikuze. Tisu tinoswera nevanhu. Nezuro tanga tine vanhu kuservice manga musina vanhu. Tuesday tinenge tinawo kuservice imanga munenge musina vanhu. Vamwe vanoita mamande maservice nasi vanenge vaine vanhu. Church ndo inoswera navanhu kwete mapoliticians. Saka musatambisire vanhu nguva muchiita zvamunoda navanhu. Vanhu vakakuvhoterai, whether ndiva Mnangagwa, whether ndiva Monzora, whether ndiva Madhuku, whether ndiva Shamisa, mese muri mapoliticians, musatamba navanhu. Tai dialogue taurirana. Kana maona kuti zve dialogue zviri kuramba,
takuisa transitional authority. Tombotaura kuti vaarchbishop gurupira chimbopindai kwe6 months imi mapoliticians muchigadzirisana. Kana taona kuti asagurupira pamwe varamba toenda kuna vatom dishel. Kana kutora vamasiwa strive masiwa chimbofanoitai 6 months vanhu vachigadzirisana. Ndava vana veZimbabwe havafanire kuramba vachitambudzika. Isu church tiripo. Ibasa redu. Hameno mamwe mafundisi. Church tiri chiedza chenyika. Hakuna munhu anogona kunyararidza church. Anyararidza church ari kuedza kumisa Mwari. Zvino Mwari havamisike. Imi mapoliticians gadzirisanai. Tinoda dialogue apa. Vanhu vangatambure nekuda kwenyu. Manyonyushamisira zvakadiko zvekuti imi mapoliticians vanhu vanotadza kurarama upenyu hwavanoda hwakanaka munyika yavo. We call you to order. Every politician come to order. Nyika iyi haizi yava Mnangagwa. Nyika iyi haizi yava Monzora. Haizi yavachamisa nyika iyi. We Zimbabweans, we are the custodians of this nation. Saka isiwe church hatirambe hameno mamwe mabishop vakakepchwa nemamaprofita. We stand for the truth and we stand for the poor, ordinary Zimbabweans down there. It's high time. Ndiri kutotaura nenyasha dzaMwari dzizere kudai. Chenjererai kuti Mwari vachakushandisira zvinhu zvakazvidzika. Zvamusingatarisire Mwari vachazvishandisa. Ndiri kutotaura nenyasha dzeishodu Jesu Kristu. Politicians come to order. Taurana. Sadhaki yataura yega yakataura yega. Koi munoda kuti Sadhaki itibatsire pakuti kudi? Kana iwewe ukaudzwa nemunhu wepa next door kuti ndaona murume wako achidana nemwe mukadzi. Kati ndaona mukadzi wako achidana nemwe murume. Waudzwa kuti pane paresveka. Kosewo uchida kuzoenda kune munhu akuudza kuti chiita kuti ndirambane nemukadzi wangu. Haugadzirisirwe. Unotodaidza vemhuri yekwenyu kuti pane zvandanzwa zvaresveka. Mogarisana pasi, motaurirana. Kana abatwa aine mhosva achikumbira regerero, okumbira regerero. Kana asingachada opiwa gupuro. But zvoitwa peacefully. Sadhaki yakataura. People of Zimbabwe, let us gather together. These politicians have been taking us for a ride. They have been taking us for a ride. Mwanongosimuka achiti ndini ndinonzi ningi. Haatomboisa pfungwa yekuti kune vanhu vakavhota. Haatomboisa pfungwa yekuti government yakaburitsa mari yema-elections yakawanda. Anongofuma achiti ini ndini ndinonzi ningi. Ndakamira ndakadai. Taking ordinary citizens of Zimbabwe for granted. Mumwe anotanga achiti ndanga ndina ningi. Opposition oti ndichada kuwirana naChamisa nekuti Chamisa azodai. Umwe oti ndiniwo ndinonzi ningi handichada kuitana ningi. Taking ordinary Zimbabweans for a ride. The church is calling you to order. The church is calling every Zimbabwean politician to order.
You can't take the ordinary Zimbabweans for a ride for a long time. Let me tell you, we are still praying and we are praying. We are calling to order. But even my major stakeholders, Mr. E.D., Mr. Chamisa, Taurana, Kanamkasa Taurana, the church is paving a way for that dialogue. We cannot suffer because of people who are taking politics as a career. We cannot suffer. These ordinary Zimbabweans cannot suffer. Vatambudzika tatambudzika kwengo yakwana. And God is saying enough is enough.